Ini am a girl ane makore 29. Ndauyawo nesecret yangu yakamira seizvizvi. Ini ndasvitsawo 29 years and I'm still a virgin. And pandiri handizive chinonzi munhurume. Chikonzero kusiri kudzikama, but kutonyara nezvandiri. Zvimwe zvese ndiri bore. Everything is okay. I'm beautiful. Zvekutoti vanhu vazhinji zvinotovanetsa kuti why at 29 years ndichiri musikana and still rejecting boys. The reason is ini ndine zvinhu tu, chemunhukadzi nechemunhurume. Ndichikura ndaigaronetsekana kuti why ini ndaive nezvinhu tu, but vamwe vane 1-1. Kazonyanya kuona kuti I'm different from vamwe. Pandakazoenda kuchikoro, uko kwataigeza takawanda, ini I had made sure kuti it's either ndaitangira munhu wese kugeza, o ndaipedzisira, because ndaisada kuonekwa zvandiri, and takatosvika pakupedza chikoro pasina izviziva. Butwo pane vamwewo vaiita zvekufungidzira, zvekungotiwo makuhwa anongofamba muvanhu. Saka ndaigara ndichingotamba ndingori ndega, ndakanga ndisina kana munhu aida kunyanya kuswedera padhuze neni, nekuti I think pane vamwe vakazvinotisa ndobva vatanga kutozvifambisa semakuhwa pachikoro. Now ndiri kutambudzika kuti ndichazoroorwawo here, uye achakwanisa kuzvitambira ndiani, and ndichazoitawo vana here nesituation yangu iyi. Uyezve ndiri munhu ari kutya nekusvoda kubudira vakomana pachena kuti ndozvandiri. Saka ndinongoti wese andipfimba ndinotomuramba, chero ndichimudawo vedu weye. Please my cousins, help me. Dambudziko iri randishungurudza vedu weye.